Makadi mukoma. Tinofara muna Mwari. Anonzi Tariro ndiani? Musikana wangu andinoda kuroora. Auda kuroora? Yeah. Rini? Kupera mwedzi uno. Muroere maoko. I just love it. Kana uri kwauri koko urida kupinda muwana anosimudza maoko uti Mwari ndipeiwo chaiye asingazondirasisa. Aziroere maoko. Now, iwe uri kuti uda kuroora asi handisi kuona mari yacho yekurooresa uchida kuroora kupera kwemwedzi sei? Ichokwadi munhu waMwari, asi ndine friend yangu yakati ichandibatsira kuroora musikana wangu. Kukupa mari? Yes. Yechikwereti? Ndototi nechikwereti ndokuti zvamai manje handina mari yandinayo. Kuti musikana wangu izvezvi atova nenhumbu, akandudza kuti ane nhumbu ine 2 months. Oh. Saka Saura vakati vanokubatsira. Akati anondibatsira nemari. Vane mwoyo wakanaka. Inonzi dzvaipuno dzvene rinenge rekabombo kubereka murume richiziya mwana. Kana kuti kungatove kupatarika kutsvaga chembere yashayikwe pambone kwaberere jirutsa imvi. Ishona kai? Now listen to me mkoma. Ndoda kuti Mwari amuitire zvakanaka uyu. Ndizvo nai? Rakatidzoka kumashure mbijana. Wati musikana wangu ane nhumbu ine mwedzi mungani? Ine 2 months. Ichokwadi here kuti wane 3 months uchidana nemusikana wangu? Ndizvo chaizvo. Akakuzivisa musikana wangu ndiani? Ndiye mukomana uya arikuda kundibatsira nemari yekuroora. Ndiye akangokuzivisa here kana ndiye akatokupfimbira kusvitsa shoko? Ichokwadi munhu waMwari, nokuti ndiye akati handioga wasara kuroora, vamwe tatova nemadzimai saka bhepi. Ndobva watotapirirwa nebhebi? Ndakamuda zveshuwa. Now, ndiri kuda kuti umbotimirei kuroora mbijana. Kwete nekuti pane zvakanyanya kuipa. Bandiri kuoneswa in the realm of the spirit. I don't know how to put it. But pane makuhwa achazofamba. But makuhwa achafamba ndeyekuti uchanga uchinzi wewe. Vanhu vanenge vachingotaura unongozwa vanotaura ka. Vanhu vanenge vachingotaura usina basa kuti hanzi uri kuchengeteswa mwana wefriend yako. Tariro aimbodana neshamwari yako. Vanhu vachanga vachingotaura. Saka kuti tigone kukaunda vanhu vari kutaura ava, imboti mirei kuroora mbijana. Kangoti mire mbijana zvokuitira zvakanaka. Mati ndimbomira kuroora nekutambira mari yandanzi ndinopiwa. Exactly. Kutomira kutotora mari iyoyo yaarida kukupa zvese. But ina handisi kuti shamwari yako yaidanana neuyu kawo. But ndiringotaura kuti pane ka possibility kekuti vanhu vachazotaura kuti atori nenhumbu. Saka iwe uri kumanikidzwa kunzi ukangotambira chete nhumbu yobva yanzi ndeyako. Tumakuhwa tunenge tuchingotaurika but ukamira zvinoita mushe. Uraima sizondioni ndirarame munyika yomwe. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, The Goodness and Mercy Ministries. Musuwe Friday, 30 August 2024. Kubva dza 9 manheru kusvika kwaedza. Ipungwe. Spiritual Spectacles Night pa Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night, Friday 30 August 2024. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059
270 kana pa landline inoti 0242 693 424. Prophet T-Fred vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Vhurai maziso ndione shamwari dzakanaka. Vhurai maziso ndione shamwari dzakanaka.